Yeah, Famba murume Bukash is the magician. Mbeu Dini We muni zongo hoya Daizambo funga uchandida so Daisa zviziva kuti wakana kaso Harijino ndiwe wazondipinda mupfungwa akuchina mumwe angandidzika miseso Yemi Beu Inzora Ayi Mbuyo nakambaira chipikiri Ayi Ndichakupa rudo rwa mandiriri Ayi Mbuyo nakambaira chipikiri Ayi Ndichakupa rudo rwa mandiriri Ayi Mumoyo ndakabaira chipikiri Ayi Ndichakupa rudo rwemandiriri Ayi Mumoyo ndakabaira chipikiri Ayi Ndichakupa rudo rwa mandiriri Ndichakupa rudo rwamandiriri Kone kunonga Mai Maria Mai Maria Beusua ini naenda Na Mai Maria Abazita galonzi Maria Samai Maria We muridzo sawira ndikutaurire iwe mwana wamai inzwa Sawira ndikutaurire izwi rake rinondidzora ikaitasha Sawira ndikutaurire Mwari vakaita nyasha kundipa sponono padikidiki ndaposa ndatadza kuona menya mwana isponono we muridzo Chimoko chine hunu ichi mbeu inadolai Inina Yesu watiri matai Akandidzidzisa mudzipa nyota ndoya motitai Mbeu adolai Chimoko chine hunu adolai Ayi Mbuyo nakambaira chipikiri Ayi Ndichakupa rudo rwa mandiriri Ayi Mbuyo nakambaira chipikiri Ayi Ndichakupa rudo rwa mandiriri Ayi Mumoyo ndakabaira chipikiri Ayi Ndichakupa rudo rwemandiriri Ayi Mumoyo ndakabaira chipikiri Ayi Ndichakupa rudo rwa mandiriri Ndichakupa rudo rwamandiriri